Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks pandiri kupfuurira mberi nekuverenga bhuku redu ndikandei mugehena rakanyorwa navahamutyinei chitsauko 2 mhandara payakabva paimba yaamai vayo yakapumhana nerima Denga rakanga zvino ranamwa namakore matema kusina kana nyeredzi yaitenderwa kudongorera panyika. Paaifamba akananga kuchiteshi chebhazi, kwaBote, mumoyo make maiita somunovhaira mvura yaikwanisa kubika matombo akaibva. Pamwe aimboti nhasi zvangu, asi kwaizouya mumwe moyo waimuti vakafa vakazorora. Kana iwe ukafa zvatsivirana. Kufa kwomukwambo akaipa. Akambofunga kuti ko kana akasangana namasoja aiita sei? Munharaunda iyi mainzi mune zvidhoma zvamai vaMuchanyara zvaifamba zviri zvitatu zvitatu. Achiri mupfungwa idzi, Maru akanzwazve munhumbu make muchiita sezvinonzi mapfuura nebanga raigura ura hwake. Akambotsveta bhokisi rake ndokubva akotama achinge anoda kurutsa asi hapana chaakaburitsa. Akanzwa muviri wake wose kupisa zvichidzira kusikarudzi. Zvakamboti nhonono ndokubva arusimudzira rwendo rwake. Chikomo chokuchiteshi chakanga chava kuonekwa mukati merima. Akanzwa rumhepo rwaitaridza kuti chokwadi kuchaita zvimvura. Zvimadziwa zvehuku. Akamboti cheu mushure mekunge anzwa kamutsindo. Akangoona chimwe chinhu chakaita semhuru yemombe chakangoti nzve. Mumwoyo make akangofunga kuti ibere chete. Haana kumbenge aona bere. Pamazuva aya kusangana nebere kwaiva nani pakusangana namasoja. Mwana akasunga mwoyo negavi ndokuramba achingofamba. Nhumbu zvino yanga yarembera yava kutaura kuti hakuna kwaanga achaenda nayo. Achisvika pachiteshi akaona pasina kana munhu. Akandogara pakachiware kaiva chinhambwe zvishoma kubva pachiteshi ichi. Akanzwa kumwe kufamba kwoura hwake kwakabva paguvhu kuchindotunga mwoyo achibva ati bvorokosho akatsamira bhokisi rake. Mazizi namagwikwi akatanga kuhuhudza muchikomo ichi. Ainge anoti, Heino tsamba uverenge, heino mwadhi urave. Akanzwa rima kumeso kuti tiba, akabva angoti tsena. Zvimvura zvakatanga kupfira-pfira zvichibva nokumaodzanyemba. Nguva yokuti achikwira pangoma yakanga yasvika. Ko paiva naani? Hapana. Ko kana aifa zvaiziviswa kunaani? Naani? Nguvai? Kubva panguva iyi zvakasara zvoitika kwaari haana kuzviziva. Mvura yakatanga kukodza zvekuti zvimakuvi zvaparuware apa zvakaita zvimvura zvishoma. Maru akazvitwasanura ndokunzwa somunhu akanga aita weti. Akafumwazve nerima raimupa hope ndokubva angoti tasa akadaro. Paakazoti vhai akabata bata ndokuona kuti chokwadi ainge apona kamwana. Muviri wake wakatanga kudzokedzana. Pfungwa dzake dzakatanga kuungana. Akatangisa kumuka ndokugadziridza mukamwana. Akanga angonzwawo zvinoitwa kurukuvhute mushure mekuzvarwa kwomwana. Akaita zvaaigonawo. Chakamushamisa ndechekuti mwana haana kuchema zvakanyanya. Kuda akanga achema pakubuda kwaakaita asi mai havana kuzvinzwa. Akatora mwana wake ndokumugeza nezvimvura zvemakuvi ndokumuputira netauro iya. Mumwe moyo wakamuti dzvinya kamwana aka upedze nazvo, hapana anokuona. Asi mumwe mwoyo wakamuti ko unourayirei ropa rako, wadii kudzoka nomwana kuna mai vako iwe ugopfuurira zvako nerwendo rwako. Akambonyarara akadaro. Akazokwanisa kusimuka ndokuzvigezesa. Chakamubatsira apa ndechekuti paiva paruware. Dai paiva pavhu tsoka dzake kana kuti shangu yake yaizodzamara ikazivikanwa novomuraini raChenga. Mwanasikana akashangazhika. Akazonyatsoongorora mwana wake ndokuona kuti chainge chiri chikomana. Akatsveta mwana wake pazasi pedombo kuti arege kuniwa. Akaedza kuchenesa nzvimbo yose yaakanga anyangadza. Akazogara pasi ndokuti nechemumoyo, Mwana uyu ndichamusiya pano asi anofanira kuzofa ambonwa mukaka waamai vake. Mazamu aMaruu akanga ava kutanga kusinina mukaka. Mwana akayamwa zvokuti mai vacho vakanga vava kudzinda nemhaka yokusvetwa kwekutanga paupenyu hwavo. Dai aiva masikati, Maru aiona kuti mwana uyu akanga akashinga nokuchenjera zvekuti iye samai vake aizofunga ruviri norutatu. Apedza kuyamwisa akanzwazve mazizi kudaidzana asi haana kuita hanyn'a nazvo. Chaingotya chete masoja. Vakuru vakati, Chakauya, muranda ridza mhere. Akazonga apindwa nepfungwa dzokusiya mwana uyu ari mupenyu. Kana zvichinzi Mwari ariko, ndava kumusiira mwana uyu. Kana ndanzi ndine mhosva chokwadi, ndikandei mugehena. Maru akasimuka, muviri wake uchidzimba ndokuona kuti aikwanisa kufamba. Akamira-mira achitarisa kwaizobva nebhazi. Akanzwa hana yake kurova paakaona magetsi emotokari achibva nokuMakute Mission. Akabata-bata chipfuva chake ndokuwana changoti nyakata nomukaka waisinina. Akatora juzi ndokubva aripfeka ndokuzvibopa zvakanaka. Mota yakasvika pachiteshi iye ndokuita zvokuninira kwazvo zvaitaridza kuti haaifanira kusara. Mutekenyi wemota akazviziva kuti mazuva aya aiva ehondo saka akangofunga kuti munhu akadai haafaniri kusiiwa. Akamisa mota ava chinhambwe ndokudaidzira, Ndiwe ani? Ndini Maru, ndipeiwo lift ndiende kuGande office. Mudhumeni Chenjerai akarhivhesa mota anzwa tsitsi naMaru. Ko, zvaita sei Maru? Chenjerai akabvunza achiziva chaizvo kuti Maru ari kutiza. Akanga anzwa kuti masoja aimuvhima chaizvo. Hapana hurukuro Mudhumeni, nyika yandiminamira chaizvo. Tozotaura pashure. Kwenyai mota tibve mudunhu rino, ndapota mwana waMwari. Mota yakakorongonywa ichibva yati nyadzu. Maru, midzimu yako yakakomba. Dai warara kumba kwenyu handizivi kuti masoja aitaura chii newe. Nekuti zvatozara nyika kuti vari kuda iwe maererano naJasper nechikwata chake. Kwanzi ndiwe unoziva kwavari. Mudzimu ive newe. Ngatichinyarara. Mota yakachera nyika yakananga kuGande office. VaChenjerai vakanga vatumwa namakomburedhi kundotsvaga zvipfeko nefodya usiku ihwoyo. Vachisvika paGande office, Maru akada kubuditsa madhora kubhadhara mota asi VaChenjerai vakamuti, Kwete, mwana wababa. Ino ihondo, tinoyamurana. Tozosununguka kana yapera, usandipa zvako mari. Maru Akadzuruka pakarepo ndokukwira bhazi raienda kuBaloo munguva dzehuku yomurirakanwe. Hutu! Maru aenda. Kuenda chaiko. Zvakasara paya kamwana aka kakambopfumbura hope semunhu asvika munyika itsva. Ko, kaiziva here kuti kari musango? Musango mani? Chinoda madzande. Mwari akasika zvinhu zvizhinji panyika yake. Saka vamwe isu tichikatyamara kuti ko Mwari waisika zvinhu zvakaita senyoka, umhutu, masvosve, zvidhanana, minzwa waizvidii? Padombo painge pakarara mwana painge pachiti uku ruware uku ivhu. Madumbwa achinzwa munhuwi mutsva padunhu pawo akati. Ndiani atishanyira asina kuapuraya? Sakubona fish. Vamwe vanoti akaita musangano kuti handei tindorwisa. Vamwe vachiti akarangana kuti handei tindodya machikichori auyiswa panzvimbo pedu naNyadenga. Mwana akamomoterwa. Mamwe ndiwo aingosvika achiruma tauro. Mamwe akatseketera kundoruma nyama nyoro yomuviri womwana. Akanga ava kunyanya kushatisa ndiwo airuma mumaziso omwana. Rusvava rwakaipangura mhere. Vakuru vakati mhere hainyaradzi kurwadza, hainyaradzi shungu. Inzwaiwo tsitsi nokurwadziwa kwomucheche. Inzwaiwo tsitsi neshungu dzomucheche usina mhosva yaakapara. Mwana akabinyauka, asi izvi zvaitopa madumbwi simba achinge anotaura kuti gariswa ziboora iri rapinda munzvimbo yedu rinotopikisa. Horuno vakomana, imi, ko zvazvinonzi kugehena kune mwoto unopisa, ungapfuura izvozvi here? Dai kuina akabvunza mwana uyu kuti ungadei kurumwa namasvosve aya kana kukandwa zvako mugehena, waimunzwa achidaidzira kuti nikanei mugehena. Hweva yakanga yadongorera panhova dzezvikomo zvaiva pedyo nomusha waChenga kumabvazuva. Ndihwo hweva nhangaruvanze, nhungamiri yezuva. Machongwe akanga ava kudaidzana nhenguro yoreva reva. Bhazi rakatanga kudzvova richiyambuka karukova kaiva pakati paMakute Mission nemusha waChenga. Masoja akanga ava kurongedzawo kuti achipinda mumusha waChenga kundoparadza mhandu dzavaiti dzaichengeta magandanga. Vamwe madzimai vaingonzonzota vachivavarira kusangana nebhazi paBote bus stop. Madzimai ava vakangoti vachisvika pachiteshi apa, iro bhazi richisusunhira kusvikawo. Mai Gavi, mukadzi ainge aine nzeve dzinonzwa sedzegwereveshe ndivo vakatanga kutaura. Madzimai, bhazi rasvika haro ee, asi ndiri kunzwa inzwi romwana ari kuchema pachiware apo. Vamwe madzimai vakada kuteerera asi nzvimbo iyi yose yakanga yakaputirwa neruzha rwebhazi. Kwirai vana amai, kwirai nekukurumidza, tiri muhondo mazuva ano munozviziva. Kondakita akanga ava kuturika mbatya dzavo pamusana webhazi asi mai Gavi vakatanga kuteterera kuna dhiraivha uyo akanga achidhurumisa bhazi achinge akakotsira nekuda kwehope. Ndapota mwana waMwari, ndanzwa izwi rekamwana musango umu. Pano pachiware apo. Varanda vaMwari, ngationei kuti chii. Ndinokukumbirisai muzita raMwari. Dhiraivha akamboramba akavatarisa mumagetsi ebhazi. Ivo vakatanga kutopfugama vachiombera. Vamwe vanyarwendo ndovakatanga kutaura twavowo. Madzimai amazuva ano ane muvhamu kanganise tunowana chiri chidhoma kana kuti chidembo chinozvichemera zvacho. Vamwe ndivo vaiti ino inguva yehondo unogona kutambwa dzakaora ukaerekana wati tititi munyatwa yawakanga usingafungiri. Iwe dhiraivha rova muchina tiende, husiku husiku hahuriri shiri. Mai Gavi vakaramba varuma shaya somukwamuri wedohwe vachingodemba tata. Mutekenyi webhazi akazoti togo kubva pagasvo ndokubva ati, Kana paine varume vakashinga handei tinoona. Kufa kwomurume hubuda ura. Akafamba achiteverwa namai Gavi nedungwe rungwe ravarume navakadzi. Izwi romwana rakanga rava kure kure, akanga ongoita zvekufema asi achifunga kuti ari kuchema. Dhiraivha akapfutidza tochi. Akatanga asumwa netauro nemvura tsvuku yaiva muguvi. Kudoti kapu wanei kamwana. Kakanga karasa tauro kava pachena. Muviri wose wakanga wamomoterwa namadumbwi. Mamwe akanga akaruma zvekuti muviri womwana wakanga wava kusinina ropa. Mai Gava havana kupedza nguva. Vakangosvikohetura mwana. Babangu Jiri, varozvi vakapera nenda. Vakatora mwana ndokutanga kupukuta kumeso kwakanga kwakazadzwa namasvosve. Vakazunza tauro yose pasi pachibva pazara madumbwi. Onai masimba aSatani. Zvamunoti kudenga kune gehena. Vanhu vanoshinhwa kudai vanondotsva here kudarika zvaitwa mwana uyu? Chokwadi kana maona ndirini ndadai vehama. Ndikandei mugehena ndiri mupenyu. Vakasvusvudzira mwana ivo vanhu vose vangoshama miromo pasina ane remuromo. Ini rwendo rwangu rwagurwa negurwe handichaendi nebhazi. Ndotora mwana uyu ndiende naye kuna Fata. Ndichakumbira kuti arerwe ararame. Ndowangu. Icho chambosaka ndinzwe izwi rake Ndicho chichandibatsira kurera mwana uyu. Ndatoona kuti mukomana. Vakuru vakati, Nzombe huru yakabva mukurerwa. Kukura kurerwa. Chirere mangwana chigokurerawo. Kunze kwakanga kwati mbambamba kwava kuonekwa. Mai Gavi vakatora mukwende wavo votanga kufamba vachidzokera. Vakada kunanga kuMakute Mission kuti vondoronga zvekuendesa mwana kukiriniki kumanesi. Bhazi rakasimuka roenda rwendo rwarwo. Mai Gavi vakatangawo kufamba nomwana mumaoko voenda kumission. Bhazi namai Gavi zvakapana makotsi. Mubhazi yakaenda ichingove nyaya yomwana uyu. Vakadzi hamuna chakanaka. Munoshinga kuuraya rusvava rwakadai? Munenge muchivavarira chii? Zvakadaro kuna vamwe vakadzi vanopedza nyika vachipotedza n'anga vachitsvaka kuti vaite pamuviri asi vamwe vanotoita vana vokusairira musango. Uyu ndomumwe murume aitaura ari shure kuzvigaro zvokupedzisira zvebhazi. Imwewo mai davi davi. Nemiwo varume hamuna chakanaka. Munoti kana mapa musikana nhumbu munomuramba asi munenge muchiti mwana iye anosapotwa nani? Yakanga yangova wada wareva nyaya yezvidhakwa. Havo mai Gavi vari kuenda. Vaingoti pamwe vombochinja rutivi rwomwana, pamwe vombosvusvudzira. Iko kamwana aka kaisvasvavira kuda kuyamwa pana mai Gavi ko kaizivei? Zuva richindoti vhu, mai Gavi vakaona chokwadi hakuna chakanaka. Masoja akanga akaita gwasira akananga kumusha kwaChenga. Pavakaona mai Gavi vakada kufamba zvishoma vachiti varege kusangana namasoja aya. Asi zvakavashamisa ndezvekuti vamwe masoja vatatu vakatovamirira pamhiri porukova. Hapana zvavaikwanisa kuita kunze kwekutosangana navo chete. Hana yamai iyi yakatanga kubika manhanga. Ko, kana vakandibvunza ndinoti mwana wani? Ndinoti ndamuwanepi? Kuti ndingaita zano rekumutsveta ndigonosangana navo ndisina chinhu? Hayewa, chero zvazvaita, zvabhenda zvabhenda, njanji haitasanurwi. Vakabva vafamba vakananga pavari. Mushana wamangwanani womuzawe wakanga wava kunautsa dova. Shiri dzakanga dzokwazisana nechirungu. Hapana shiri yaimboziva kuti kune hondo. Masoja akanga achifunga kundoparadza musha waChenga, zvikuru kundoona Maru nokutsvaga kuti magandanga ari kupi munharaunda iyi. Kuvhima gandanga haisiri nyore, zvakafanana nokutuma mbavha kundobata imwe mbavha. Vachingosvika pamasoja aya, vakatanga kuinaiwa mibvunzo. Kana hana yomunhu isina kugadzikana haatani kutaura zvisiri mugwara. Masoja aya akanga asinganyatsi kugona kutaura Shona. Mangwanani mai, muri kuenda kumusha weChenga village? Kwete. Ko ndanga iripi? Vachingonzwa mubvunzo uyu, mai Gavi vakatanga kufunga nezvakomanda uya ainzi Jasper Ndanga. Pamwe vakafunga nezveimwe mission yainzi Ndanga ndokubva vati, Munoreva Ndanga mission here? Musoja ndokungonzwa kuti mission, mumwoyo make muchibva mauya pfungwa dzokuti gariswa paMakute mission panochengetwa magandanga naFatatabho. Mai mati kudiiko here? Ndati kana muchireva Ndanga mission iri seri kwamakomo ayo. Vakanongedzera norudyi urwo ruboshwe rwakabata mwana. Padiki diki mwana akanga achadonha nokuti mai Gavi vakanga vava kudedera. Kamwe kamusoja kechidiki ndiko kakazomugamha katoona kuti mwana angakuvara. Kakamutora ndokurezva koti, Mwana rudzii iyeyu? Mukomana, ndimai Gavi avo, hana yavo ichirova. Kamusoja kaya kakafananidza mai ava ndokuona chose kuti vakanga vasiri ivo vakanga vapona mwana uyu. Zvazvadai izvi, mukuru wamasoja akanga ava mhiri akanga ava kuvananira kuti handei. Kamusoja kaya kakabvunza mai Gavi kachivapa mwana. Mwana ndewenyu here uyu? Mai Gavi vasina kudavira kamusoja kaya kakanzwa kava kutukwa kachinzi handei. Mai Gavi vakangonyepedzera kuita sevari kugadziridza mwana kuti vagodavira asi pavakangopedza vakaona kamusoja kaya kava kumhanya kachitevera vamwe. Mai Gavi vakasara votura befu. Hana yavo ichiita sezvinonzi Maiva nechigayo kuri kurova. Vakanzwa masoja aya achitaurirana vava chinhambwe. Mazvionaka, fata uyo mukominisiti. Anofanira kuwana mubairo wake. Ndiye anopa ruyamuro kumhandu idzi. Inofanira kudzingwa muno quickly. Oro pisa him. Mumwe wamasoja akadaro achinongedzera kuMakutwe Mission. Vachisara paya Mai Gavi vakamboti regai ndirege kuenda kumission. Mumwe mwoyo wakavati chitoenda undoyambira Father Tabo pamashoko awanzwa aya. Baba Tabo vakanzwa kugogodzwa kwakapfava pagonhi ravo paMakute Mission mumangwanani iwayo. Izvi zvakanga zvisisavavhundutsi nokuti vanhu vazhinji vaiuya nezvichemo zvavo. Vamwe vaiuya kuvataurira zvoutsinye hwaiitwa namasoja. Vamwe vaida kutakurirwa varwere vavo kuendeswa kukiriniki. Pindai! Baba Tabo vainge vari muhofisi yavo vachangobva kuchechi kundonamatira vanhu vaitambura muhondo. Ndingaonawo baba Tabo here? Izwi iri harina kugutsa baba Tabo sokuti vakanga vasati varijairira. Zvakare rakanga risina kudzikama. Vakaenda ndokuzarura musuo ndokuona mukadzi akabata mwana. Ah! Makorokoto mai. Tapiwa imwe ropafadzo kubva kuna mambo wamasimba ose. Baba vakatambanudza maoko avo kutambira mwana. Havana kumbenge vabvunza kuti mwana ndowani. Vana baba vezvomweya vaizivikanwa murudo rwavo kuvana vadiki. Vakazarura kumeso kwomwana ndokuona kuti mwana haana kunge agezeswa zvakanaka. Mwana uyu azvarwa kukiriniki here? Sei vasina kumugeza zvakanaka? Mubvunzo uyu wakandobaya mwoyo wamai Gavi. Vakapfugama pamberi pababa Tubho ndokutanga kuhwihwidza vakabata kumeso kwavo. Izvi zvakashamisa baba Tabho ndokubva varadzika mwana patafura yavo kuti vanyatse kuongorora mwana uyu. Onai, rukuvhute haruna kugadzirwa zvakanaka. Vakatarisa kuna mai Gavi neziso raivapa mhosva yokushaya hanya nomwana achangoponwa. Pakarepo vakashevedza mota yemission kuti iende nemwana kukiriniki. Yakauya ndokuenda nomwana nenguva isipi. Zvino chindiudzai mai kuti chii chiri kuitika. Batai hana. Ndinoziva kuti tiri muhondo. Ndiudzei rungano rwose. Vakagara pachigaro ndokupa mai Gavi pokugara vomirira mhinduro. Baba Tabo, nhai baba Tabo, mai Gavi vakatangazve kuchema vakabata kumeso. Mwana uyu awanikwa pabus stop yokwaBote pamhiri apo. Anga akasiyiwapo, hatizivi amusiyapo kuti adyiwe zvake namakava. Uye vakatangazve kuchema. Mai Gavi vakabudisa chimucheka chavo chakasviba sviba ndokupukuta misodzi yavo. Zvaitika mambakwedza ano ndezvekuti isu tanga tichindokwira bhazi namamwe madzimai ndokunzwa kuchema kwomwana uyu pedyo nomugwagwa pachiteshi ipapo. Vakapfuurira nokutaura rungano rwose vachiti pamwe vochema pamwe vombotaura zvichingodaro. Zvakanaka ndazvinzwa. Tichabatsirana kurera mwana dzamara ararama. Akura. Akadzungudza musoro ndokuti, Satani mabasa ake. Akarova tafura nechibhakera ndokutizve, Ngatitende Mwari nokuti mwana awanikwa ari mupenyu. Mwari achamutaririra. Jesu akaponerwa mudanga rezvipfuyo asi ndiye akazoita mudzikinuri wavanhu. Mai Gavi vakanga vakangomira, baba Tabho vachigadzirira kutevera mwana kukiriniki. Pavakati vachibuda panze, vakasangana namapurisa maviri pamusuwo. Baba Tabho, muri kupihwa yambiro huru maererano nezviito zvenyu zvokupa ruyamuro kumagandanga. Muri kuyambirwa kuti regerai zvamuri kuita izvi musimbirire basa raMwari ramakapikira. Mushure mekupa yambiro iyi, mapurisa aya akangobuda ndokuenda vasina kukurukura nababa Tabo. Ndatenda nekuteerera kwenyu. Chitsauko 3 Mwana akanga aenda kukiriniki asina kupiwa zita. Zvakare aifanirwa kudzoswa kuMakute Mission kana vana nesi vaiona zvakafanira. Chimwe chainetsa baba Tabho chirwere chavo chemwoyo. Vaiti kana zvinhu zvikavavhiringidza vanombopedza mazuva akati o vakarara. Vakapinda muhofisi vachiti zvimwe vangambozorora asi mwoyo wokuda kuona zvaitirwa mwana wakanga uri pamusoro. Mazwi avakanga vapiwa namapurisa vaiziva zvaaireva. Kusungwa chete nokuiswa muubatwa. Muhondo umu waiti ukaira wapiwa yambiro namapurisa wobva waziva kuti chawakadya chamuka. Rusemo rwuri munyundwa. Baba vakaona mota yemisheni yosvika. Mutyairi akandotaura chete kuti, Tasiya mwana achigezeswa uye vataura kuti anorarama. Baba Tabho vaida kuenda kukiriniki naamai Gavi asi mai ava vakambonga vaenda kumusha kwavo kundotsveta mikwende yavo yavakanga varondedzera rwendo. Baba Tabho vakazofunga zvekuenda voga nemota yemisheni. Pavakangoti rukova kabvu, vakanzwa chokwadi hakuna chakanaka kumusha wasabhuku Chenga. Masoja nemakombiredhi zvakanga zvaita makara asionani. Pakanga paine chikwata chamakomuredhi chakanga chichangosvika munharaunda iyi. Chikwata ichi chakanga chisina zvinoyera. Vazhinji vacho vaigara vakaikuza mbanje, maziso avo akatsvuka sechiropa. Hondo yakamuka mumadziya mushana zuva rakacheka nyika. Dzakarira pfuti dzaivhundutsa zvipuka zvose, kusanganisira nezvipashumaranga. Masoja aingodira achinongedza kwaiva nemutinhimira wepfuti dzamakomburedhi. Ukuwo zvikomana zvaingodira zvakananga kwaibva nomutinhimira womuvengi. Hoko kureva uko. Chiutsi chakazadza nhika dzezvikomo zvakapoterera musha weChenga. Vamwe vanhu vakaita bararamhanya vachindohwanda kune zvimwe zvikomo. Imbwa dzaihukura dzichipoteredza dzimba. Mombe dzaikuma dziri kumatanga. Nzvimbo yose yakanhuhwa rufu. Chaivapo apa ndechekuti hakuna murwi wedivi ripi zvaro aikwanisa kunongedzera kumuvengi waaiona. Makomuredhi akazviona kuti vakanga vasisina chavo apa. Vakarangana zvokutiza nokuti vakaziva kuti herikoputa namamwe masoja aizouya. Vakasiya vateya bhambu rimwe muchikomo kuitira kuti parinoputika masoja anenge achiti muchina vamwe vasara. Hondo yakambomira mushure mamaminitsi akati. Baba Tabhu vakabva vapfuurira nerwendo rwavo kuenda kukiriniki. Mwoyo wavo wairwadza nokuti vaiziva kuti panenge paridzwa pfuti kudai hapashaikwi rufu. Kazhinji rwunenge rwuri rufu rwavanhu vasinei nezvematongerwo enyika. Vanhuwo zvavo. Vana musvuuganda dzvinyu risina gushe. Vakati pakiriniki vhu, vakawana vana nesi vari panze vakabata ura. Apa vakafunga kuti zvimwe kamwana kaya kasiya nyemba. Onai chiutsi icho! Ndimo mumusha masabhuku Chenga chaimo. Uyu ndinesi mukuru aivarondedzera. Nhasi tinoswera tava nezvitunha pano. Hakuna kwavangaenda. Ndiyo kiriniki yavo chete ino kunyangwe kuri kure zvako. Zvazvaidai izvi, vamwe vanhu vomumusha uyu vakafanotiza. Asi vamwe vavo vakatozvipfigira mudzimba, vamwe vachiisa zvihuri kuti murege kupinda munhu. Shandu ndiye akakwanisa kutiza akabereka kanun'una kake kemwedzi miviri achitiza akananga kuMakute Mission. Akazotiza aona mashura akanga aitirwa vabereki vake. Mwanasikana akanga ava kuti chaza chinoona ini. Akati fiku nokumakura akanga akarimwa, tenesi dzake dzikazara ivhu akadzirasa pakarepo. Hawo mandeya kumhanya kwemhandara. Ko, chii chakasaka mwanasikana aite mwoyo wokutiza pachena pakadaro? Zvaakabuda panze achiti iye navabereki vake vatize. Amai nababa vakatanga kukakavara mumwe achiti, Gonzo mhini gara mumhango chomudzimu chikuwaniremo. Mumwe achiti, Gunguo rakaramba kumirira museve rikapona nehwakumukwaku. Shandu haana kuda kuteerera nharo dzavabereki vake saka wakabuda ndokudongorera ari seri kwechuru. Masoja akangouya ndokutungidza kaimba kavo. Kukanzwika mhere yokuungudza pasina mununudzi. Vachisvika pamai Maru, Masoja akambovhiringwa nembwa yavo iya yokuuya neruoko rwemunhu. Vakaifongodza nebara nomukanwa zvichibva zvapedzerana. Vakatungidza kaimba kaVaZhanje. Ko ivo VaZhanje vaivepiko? Hameno, vangatongovepi. Zvavakasvika pachipatara, baba vakakurudzira manesi kuti vataure nozvomwana uya. Manesi akaratidza mufaro zvekare ndokutaurira baba kuti mwana akaita zvakanaka. Baba vakazvipira kuti mwana uyu aizochengetwa nemisheni vachibatsirana namai Gavi. Vakati kana ivo baba vaizosungwa kana kuurawa muhondo, mai Gavi ndivo vaizopiwa ruyamuro nemisheni kuti varere mwana uyu. Chakanga chasara apa izita romwana. Panyaya iyi manesi ose akambonga ataurirana nechekare vakada kupawo baba zvavakanga vaona. Mukuru wamanesi ndiye akataura. Baba, taona zvimwe pamwana uyu. Akafanana naticha Ziki vakambodzidzisa paMakute Mission makore apfuura ayo. Vaipenga kutamba bhora. Iye zvino hatizivi kuti vakachinjirwa kupi. Izvi hazvireve kuti ndivo baba vomwana uyu kwete. Asi pachivanhu chedu nhai, dai zvichinzi tinowana imwe hama yokwaZiki, mainzwa vachibvuma kuti chokwadi vakafanana. Munoziva here kuti rudzi rwekwaZiki rudzi runoyera, harudi zveusvinu. Vanhu vakabva kumahombekombe kwegungwa, vane tsika dzakasiyana nedzedu. Havadyi nyama yemombe, havadyi derere. Vazhinji vacho vanongodya nyama yeshiri chete neyehuku, zvikuru hanga namakwari. Saka isu tafunga kuti hatingatsvagi zita romwana uyu idzva. Tanga tafunga kuti ndiye Ziki. Kana dai zvichinzi anozowana zvake vabereki vake vanozopota vachimupa zita ravanoda paanozotora chitupa. Somunhu akanga avhiringika, baba Tabhu havana kupikisa. Vaitoda kumupa zita rechiKirisitu asi pamazuva aya mazita echiKirisitu akanga asisakurumbiri sepakutanga kwawo. Manesi vakabva vanyora zita iri mumarekodzi avo. Baba ndokunyorawo mumagwaro avo. Vakabva vamubhabhatidza pakarepo nezita iri. Chiutsi chaipfungaira mumusha weChenga. Masoja akanga adzokera kumakembi awo. Vamwe varume vakashinga vakamhanya kundokwetsura dzimba dzaipfungaira chiutsi idzo dzakakiyiwa. Vakafamba vachikwetsura vachizvuvira mitumbi yakatsva panze. Pavakasvika pamba pamai vaShandu vakawana denga ratowira mukati. Kudoti kapu wane mukadzi nomurume vashigida. Vaputika, vongotaridzika sezvitutu zvenyama iwo mazino ava pachena. Vakaendazve paimba yaamai vaMaru. Vakatanga vasumwa neimbwa yakanga yakati rabu yakashama muromo seinoda kuruma munhu. Imbwa iyi yakanga yangotsva rutivi asi muridzi wayo akangokwanisa kugwesha achienda kune rumwe rutivi. Vakamuwana achitakwaira kufema asi maronda acho airatidza kuti haacharapiki zvachose. Kana riri dumbu iri hakuna waigona kuisa meso. Varume vomusha vakashinga vakati vamhanya kuna Mudhumeni Chenjerai mushure mekunge vashaya mota pamisheni. Mota yakauya. Pavakada kuti vavasimudze vakaona hura huchiti woyo. Vamwe varume vemoyo mitete vakaridza mhere. Ivo vaZhanje vakanga vava kugomera nechekure kure. Varume vakashinga kuvapambazha noruchira rwavo rwakanga rwasara chinenga ndokuvaisa mumota voenda navo kukiriniki. Ko vaChenjerai vakaziva here kuti ndivo mai vaMaru ava? Munoti dai akazviziva haasati aitaura zvimwe apa? Kwete. Iyo yaiva imwe nyaya. Panguva iyi pakanga pasisina iyoyo. Mota yakadhuruma yonanga kukiriniki. Zvaityisa izvi asi Chenjerai waiuya nazvo. Zvakanaka, chisarai zvakanaka nomwana dzamara tichizoonana nokuda. Baba Tabho havana kuzopedzesa muromo uyu nokuti pavakanga vakatarisana namanesi vachivasarisa vakapotsa vagumhana nemota yaChenjerai. Vakamirira kuti vaone. Makagobudeiko mumota umu? Pavakangotekaidza murwere vachimuisa pavheranda Akabva angofema kekupedzisira ndiye sarai mudye. Chenjerai akadzokera pakarepo. Varume vaviri vakanga vaperekedza Chenjerai ndo vakataura kuti mushakabvu vainge vari vaZhanje, mai vaMarukwanisa. Vakarondedzera zvakanga zvaitika mumusha mavo mangwanani iwayo. Manesi akatora mushakabvu wavo ndokumuisa mukaimba kavaiti ndiko kamochari. Vehama, manesi akashinga zvavo. VaZhanje vakanga vanyangara. Gariswa kana munhu akatsva musoro anokwakwanuka ndokuchiti bvudzi rose rouya roungana pahuma somunhu akadzika chikepisi. Ko, zvimaziso zvacho? Ndiani aibvuma kuti akambonge ari maziso echembere yaizvionerawo? Mati ndimai vaMarukwanisa? Ndinomuziva, ndibaba Tabho avo. Ko iye Marukwanisa ari kupi? Dai mubvunzo uyu wakabvunzwa Chenjerai achiripo aikwanisa kuvapa chiedza asi akanga atoenda kare. Zvomuhondo hazvidi kuti uswere wakati panhu pamwe vavava. Unoswera wotaura zvibvire. Baba vakada kufananidza chitunha chaVaZhanje semunhu aichimbouyawo kuchechi asi zvakavashaya. Zuva rakanga rotambira panhova dzavapenyu uku rakanga robika zvitunha zvakanga zvasiyiwa nomwoto nezvimwe zvakanga zvaradzikwa namabara kusanganisira imbwa yaVaZhanje. Chihutsi chaingopfungaira munhika yezvikomo zvomusha waVaChenga. Kubva pamangwanani aya vanhu vaifunga kuti mvura ichanaya asi kwakabuda ruzuva rwaipisirira. Imi manesi chichengetai chitunha ichi kuda tichazoronga misa yokuviga vakafa muhondo vose ndokunge takwanisa kuunganidza marangwanda avo vose. Vapedza kutaura izvi, baba Tabhu vakaerekana vosimudza maoko pamusoro pechitunha chaVaZhanje ndokuti, Imi Mwari Mambo wekumusoro, tambirai mwana wenyu uyu Zhanje mugare naye misi yose. Imi midzimu yaZhanje, tambirai mwana wenyu mumukumbiririre aregererwe zvitadzo zvake. Ameni. Baba vakatarisa kumanesi ndokuti, Handifungi kuti kune kurwadza kunodarika uku. Zvakunonzi kune gehena handifungi kuti rinorwadza kupinda izvi. Mwoto wapanyika, mwoto wemuvengi asina tsitsi, unorwadza kupinda mwoto wegehena uyo unenge uchipisa vatadzi chete. Ko, vanhu vakadai vakatadzei zvinokodzera kufa vachipiswa vari vapenyu? Oh, send me to hell. Vakavaona vachikanda pasi zvimabhuku zvavaiva nazvo kusanganisira nakachitupa kebhabhatidzo kaZiki kavakanga vanyora pazuva iri. Vakatanga kufamba vachienda kumota yavo vasisanzwi zvakanaka. Vana nesi ndivo vakazotevera nazvo vondozvitsveta mumota. Baba Tabho vakabva vatekenya mota yavo vachinge munhu agarwa neshavi asisazivi zviri kutora nzvimbo. Chitunha chaVaZhanje chakanga chakati kanan'ana mukaimba kaya. Taenda zvedu, nhamo yava yenyu vapenyu, ndondozviona ndavako rwendo rwechembere. Manesi akadzokera kumabhedhi ndokuwana dzedu ziki dzichipfumbura hope. Dzanga dzakanyatsoti makumbo warara, kamuromo kakazarurwa zvishoma. Shamwari huya zvako uone. Kana uchiziva tichazikika ndizvo chaizvo zvavari izvi. Chokwadi tichanzwa zvimwe pamwana uyu. Tarisa pameso pacho, tarisa kapuno, zvimatama nezvinzeve. Imi! Mushure mekunge varume vakanga vauya nechitunha vaenda, manesi akasara okurukura maererano nezvakanga zvoitika munharaunda iyi. Vamwe vaiti makomuredhi ari kufurusha nyika, vamwe vachiti masoja ainge aine hutsinye hwokuti vanhu varambe vakadzvanyirirwa. Imi vasikana, musamhanyirira kuzvitonga uku. Kune dzimwe nyika dzakatora kuzvitonga asi nhasi vari kuchema nohutongi hwavatema, hama dzavo. Munyika idzi munhu chibvudzi zvako haumboonekwe kuti ndiwe ani. Vachena vakanga vasingadaro uye munhu ukadzvanyirirwa nemumwe mutema wako zvinonyanya kurwadza. Kazhinji nesi uyu akagumiswa kutaura nomutinhiro wemvura zvavakanga vasingafungiri. Vose vakabuda panze ndokuona kuti kwainge kwava nemhitsa dzamakore zvichitaridza kuti Pakudoka kwezuva kwakanga kusina chakanaka. Izvi ndizvo zvaiva pakiriniki. Ko, baba Tabho zvavakabva paya vadumbirwa, vakasvika zvakanaka here zvayaiva nguva yehondo? Nguva iya yavanoti, Totenda kwaedza tiri vapenyu. Vachisvika paMakute Mission, baba Tabho vakasangana nezvimwe zvaitsudurudza hana, nzvimbo yayo ichitorwa namapapu. Vakawana Shandu abvira kuchema ari pahofisi yavo aine kamwana kumusana. Aka kainge kari Lineti Chosa, kamwana kavabereki vake, kanun'una kake. Mhepo yaibva nokwaChenga yainhuwa rufu. Denga rapamusoro penzvimbo iyi rakanga rakanamwa neutsi hwaigona chete kuboorwa nemweya yavanhu vaifa vachiita mumwe mumwe mushure mekunga vapfurwa kana kupiswa. Makondoutare yaingove mvere mvere pamusoro pezvikomo izvi muswere wezuva. Paakaona baba Thabo, Shandu akaipangura mhere asina muganho. Baba kani, baba kani, Mwari haana tsitsi here? Vatsva vose, kutsva kuti rororo. Shandu akabata kumeso ndokutanga kuchema zvaasina kumboita paupenyu hwake. Kuchema uku ndiko kwakavhundutsa Lineti kaiva kumusana kwake. Kakatangawo kuipangura mhere yakasingazivi zvayaireva. Baba vakamira vava kushamiswa nazvo. Izvi ndizvo zvaiwanzodzimba chirwere chavo chemoyo. Vakanga vasingadi kuvhundusirwa zvamakarukaru. Heyi iwe Shandu, shinga moyo. Ndiani afa? Baba namai vangu vose vafa vachiita zvokupiswa vari vapenyu. Ini ndatiza nakanun'una kangu ndatoona kuti hapana kusiri kufa. Ndatiza pachena masoja achiona ini, akataura achingonongedzera Lineti akanga achiti buswa. Shasha kana kuziva zvayo kuti kune chii chakanga chaitika. Baba Tabho vakanyatsoteerera vachikosora kosora. Vakanga vava kunzwa kusafamba kwemwoyo wavo zvakanaka. Vakangozopedzisira voti, Hoo, mazimboora amasare, nhumwa dzaSatan. Iwe Shandu, chienda kukicheni kuna vamwe vasikana vanogara pano timboona kuti chii chatingaita. Ihondo ka iyi? Hondo inorwisa navasina mhosva. Baba vakapinda muhofisi mavo kundonamatira vakakuvara navakafa pazuva iri. Vakanyorawo zvose zvavainzwa nezvaiitika mudunhu iri mukabhuku kavo. 1 kamwana kanhongwa nhasi paBote bus stop. Kakauya pano namai Gavi tikakaisa kukiriniki. Kari kuita zvakanaka kwazvino. Kanonzi Ziki, kakomana. 2 vabereki vaShandu vatsvira mumba vose vakafa asi Shandu naLineti vasvika pano paMukute vari vapenyu. 3 ndapihwa yambiro namapurisa yekuti ndirege kubatsira magandanga. 4 mai vaMaru vatsva vari mumba vakatakurwa kuuya kukiriniki asi vafa vasina kurapwa. Vafa namaronda okutsva. Zvose izvi zvaitika nhasi munharaunda yakapoteredza Makute Mission munyika ino yeZawe. Vachangoti pedzei kupeta mapepa avakanga vachinyora vakanzwa pamusuo kugogodzwa. Zuva rakanga rogara miti kumadokero, mhitsa dzamakore emvura dzichipikisana naro. Baba Tabho vakaviga zvinyorwa zvavo ndokubva vaenda kumusuo. Vakaita mahwekwe namapurisa aya zvakare. Ndivo changamire vacho ava, wakadaro mumwe mupurisa achitaridza pameso panenge paiti muri kutinetsa sezvinonzi muri chizvarwa chenyika ino. Baba Tabho, tanga tichikuongororai zviito zvenyu kwezuva rose nhasi. O, heri gwaro rinokubudisai munyika muno. PI, Kubva iyo nguva ino yatakutambidzai, hamucharari pano nhasi. Munondorara kumuzinda mukuru wenyika ino, kuHaranda. Tinoziva imi vafundisi munowanzoda kunamata kana masvika pazvinhu zvakaoma. Chiregai zvenyu. Muchanyatsondonamata mava mujeri reHaranda mauro ano. Asi rimwe shoko baba, musaedza kutiza kwete. Kana mukada zvokutiza munenge muchitomhanya makananga kuguva renyu kana kuya kwamunoti kudenga kuine upenyu husingaperi. Muri kubvumirwa kutora chete zvipfeko nembatya shoma sedzamakauya nadzo muri mundege nguva iya yamaiti munoda zvoumwari chete. Musati mada zvokutonga nyika zvamava kuita izvi. Vakapinda vose muimba yababa Tabho ndokubva vosecha pamadire. Kwanzi vaitsvaga zvombo zvinokuvadza asi havana chavakawana. Pavakabuda mumba umu, vana Shandu vakauya vachiti vanzwe kuti chii chaitora nzvimbo asi havana kutenderwa kutaura nababa Tabho. Mapurisa akangovatendera chete kutaura navatevedzeri vavo pane zvebasa remission. Baba Tabho vakataridza chiso chaifara zvikuru vachisarisa vagari vepaMission pamwe naShandu wavasina kuzonyatsokurukura naye. Vakaninira ruoko rwavo kune chikwata chavasevenzi vepaMission chakanga chauya pamba pavo. Ndokubva vapinzwa mujipi yamapurisa. Jipi yakanongedza yakananga kuGande ichinge inoita chamnyurududu mumakore akanga akakanda rima mudunhu rose. Vakuru vakati gotsi rutsito, mapurisa vakaenda nababa Tabho kuHaranda. Ko, vaizodzoka rini? Ko, zvavasiya zvakaita manyama amire nerongo izvi zvaizogadziriswa nani? Ko, misa yokuviga vanhu yavaida kurongazve? Iyi yose yangova mibvunzo inopiwa kubenzi riri kutsi kwehope. Vakasvika muHaranda hwava usiku, mapurisa vakamboda kunwa zvinwiwa pane kamwe kakefa. Vakabuda vachisiya baba Tabho vari mujipi. Vakanga vakasuruvara vachifunga zvavakanga vaona musi uyu. Pakarepo vakanzwa mimwe mikweshwa yavarume ichitaurirana maererano nokufamba kwamabhazi emuHaranda. Ah, shamwari, ine sindiziva kuti bhazi iri kuenda kupi iyi. Yakalembiliwa kuti puruvheti, private. Kulibe rukisheni iwa puruvheti muno muHaranda. Ini ndakala muno zakazokwana 10 years. Kose kose ndakala ine, kuMufakose ndakala, kuKambuzuma ndakala, kudziva rasekwa ndakala futi ndiribe kuone bhazi romwero. Kabanga dhuze ndiyo mhosva risina vanhu. Vapedza kutaurirana kudai varume ava vakabva vaenda. Baba Tabho vakati gu kuseka. Ndatenda nekuteerera kwenyu.